Rinoti ndori nevhesi rakadai kuwanikwa richindwa chaizvo mukati menzvimbo yemachekerano mafaro pamunhu. Tiri mukati meinzvimbo, mweya mutsvene wakatitsanangurira ukati sei nzvimbo ichinzi machekerano mafaro pamunhu. Zvikanzi ndo pakachekerana Johani Marange naJohani Masowe rufaro pamunhu. Uyo achienda kwake, uyo achienda kwake, rufaro pamunhu. Saka mweya mutsvene wakataura ukati pano ndipo pane muchinjiko waakudai kudzosedzanwa rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nayo yakati kunana baba, batidzai zambara. Zambara irova mariri remuchinjiko rufaro pamunhu. Zambara ranga rakakura, hama dzangu horo ino idiki rufaro pamunhu. Zambara ranga rakakura, asi mweya mutsvene wakatsanangura ukati vana baba, hamuna kunetseka here kubatidza zambara iri rufaro pamunhu. Chokwadi vana baba vakaona moto kuti varibatidze rufaro pamunhu. Hanzi rakavanetseka izvo kuti varibatidze rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nayo ndo yakataura ikati aiwa ndokuti muone kuti zvanga zvisiri nyore rufaro pamunhu. Mweya mutsvene wakatsanangura ukati munamato watakanga tiripo patakanga tiri pamachekerano, zvikanzi wakambofembedzwa makare rufaro pamunhu. Zvikanzi pane vakatongofembedza munamato uyu asi vakatadza kuti ubudirire rufaro pamunhu. Zvazvaireva ndezvekuti pane vakatombouyawo vekunana Marange vakatomboitawo munamato ipapo panzvimbo iyoyo yepamachekerano rufaro pamunhu, nevamwe vakasiyana siyana vakauya vakaitawo munamato iyoyo rufaro pamunhu. Asi mbiri yemudzimu ndoyo inotaura ikati havana kukwanisa kugohwesa bhora rufaro pamunhu. Ndokutaura vakaita mweya rufaro pamunhu. Zvikanzi asi tinoti isusu bhora rabhora rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nayo yakataura ikati pano ndo panoperera nhamo dzenyu rufaro pamunhu. Zvikanzi ndakuda kuzorodza mweya yezvikwambo, mweya yekutevera iye yekutadzisa chinamata rufaro pamunhu. Zvikanzi pano ndo pana batsira kuti wese anga ane chaanga achichema nhamo dzako ngadzichipfuta sekupfuta kuri kuita zambara parinopera dota iroro wotora rufaro pamunhu. Zvikanzi makare kare kana hanzi kana aipera chaiye hanzi dzinonga aitombozvizora dota rufaro pamunhu. Zvikanzi asi mukupera kwacho apedza kuzvizora dota aibva atonaya rufaro pamunhu. Saka mweya mutsvene wataura ukati dota iroro rezambara ratanga mumwe nemumwe ngaatore rakanga riine kupona kwedu rufaro pamunhu. Aiwa dota rakaita kurwirana kunge goldi rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nayo yakatitsanangura ikati imimi maiti imimi gore svondo renyu rine mazuva manomwe rufaro pamunhu, asi ndoti mapfumbamwe rufaro pamunhu. Nekuti svondo rekudenga rine mazuva mapfumbamwe rufaro pamunhu. Zvikanzi Mwari paakasika nyika haana kungoisika nemazuva manomwe, hanzi pane mamwe maviri aakazouya achimema nyika rufaro pamunhu. Zvikanzi nemazwi aaitaura, zvikanzi aitaura mazwi ekuti kudini rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nayo yakatitsanangurira ikati kana Gabhurona anga ari mwana waJesu waMwari rufaro pamunhu. Takatsanangurirwa vana vaMwari, zvikanzi paive naMatusela, paive naEnoki, paive naJesu rufaro pamunhu. Pakazotaurwa zvevana Gabhurona nanaMaikoro, vese vakanzi vana vaMwari rufaro pamunhu. Zvikanzi kana ivo vanoti Satani anga ari mwana waMwari rufaro pamunhu. Zvikanzi ari mwana waMwari kudaro, Satani aitumwa panyika achinzi chinda unoinaita mvura onaisa rufaro pamunhu. Chinda unopatsanura mvura inovava nemvura isingavavi rufaro pamunhu. Akaenda akanozvii, saka akabva achiva rufaro pamunhu. Satani akabva achiva mabasa aitumwa achinzi ndaunoita panyika rufaro pamunhu. Ndosaka akazorwiswa rufaro pamunhu. Mweya mutsvene wakatitsanangurira ukati nzvimbo inonzi Botswana yanga yakatozara mvura rufaro pamunhu, asi hanzi paya pakapatsanurwa vana veIsraeri vachipatsanura gungwa rufaro pamunhu. Hanzi mvura iyoyo ndo paakapfachakira ikaenda munzvimbo dzakasiyana siyana rufaro pamunhu. Takatsanangurirwa zvikanzi isu sei nzvimbo inonzi Ethiopia rufaro pamunhu. Zvikanzi zvinoreva chiso chemunhu mutema rufaro pamunhu. Hama dzangu, takatsanangurirwa umambo hwevanhu vatema rufaro pamunhu. Vakatitsanangurira izvo zvokuti bhibhiri rinotaurira maitiro hanzi ndo rakadai kuwanikwa
jena risina mupendero rufaro kwamuri hanzi netsvimbo zvikanzi baba Johani vaita maminimini nejira kwete netsvimbo yeraisoni yamunofunga iyoyo rufaro kwamuri hanzi chavaitisa maminimini ijira jena ravaive naro rufaro kwamuri zvikanzi nembiri yemudzimu nero vazhinji venyu ngoni dzamuri kubatwa nadzo mweya mutsvene wakataura ukati haisi mhosva yenyu ngoni dzamuri kubatwa nadzo vazhinji ndedzemumabhuku akanyorwa nevarungu rufaro kwamuri bhibhibhiro charakanyorwa nevarungu zvikanzi ndo zvandakuya kuti ndibvise mamuri rufaro kwamuri ndinoda kuti mubate nengoni dzinobva kumusoro kudenga rufaro kwamuri dzinenge dzichitaurira nyika chokwadi rufaro
kwamuri. Nekuti mune zvenyu zvakabviswa zvanzi vaitonyatso kuti izvi bvisai, izvi bvisai, izvi bvisai, rufaro kwamuri. Saka kureva kuti ndosaka hanzi baba Johani vaiti havana kuti kufamba nebhaibheri nguva iyoyo rufaro kwamuri. Nekuti vakaona zvanga zvabviswa zvavanhu vatema rufaro kwamuri. Zvikanzi imimi munofunga kuti hanzi munoti matimutya ndo mutya wevatema rufaro kwamuri. Hanzi asi ini tinoti matenga ese ndeevanhu vatema rufaro kwamuri. Hanzi nokuti kana dai ukafa uri murungu, uri muchinyi, uri muchinyanzi uchaita mutema chete rufaro kwamuri. Hanzi waita mutema, hanzi imimi munoti munhu mutema haana nhaka. Asi ini ndikukudzai kuti Jesu munhu mutema, Mwari munhu mutema. Saka munogoti munhu mutema haana nhaka kudii rufaro kwamuri. Mbiri yemudzimu nayo yakaramba ichititsanangurira hama dzangu ikati inini zivai chamakanamatira rufaro kwamuri. Zvikanzi ndinopika naGabhurona mwenje nhamo dzenyu dziri kupera rufaro kwamuri. Hanzi hazvinei kuti unenge uri mubhaba here, wanga uri pamasowo here, asi tingati ndinopika naGabhurona mwenje mese zvenyu nhamo dzapera rufaro kwamuri. Saka hanzi ndozviya zvamuri kuti muchazokona paya pamainzi vedu musazorege kunamata ndokukona wacho rufaro kwamuri. Nekuti uchati zvino upenyu hwanyacho kutambanukira uchadei kumasowe rufaro kwamuri. Saka unenge wakuti haingaimonditenderawo rufaro kwamuri. Mbiri yemudzimu neya yakatitsanangurira nezvemutupo nemutupo rufaro kwamuri. Zvikanzi sei avo vachinzi vana makwira miti rufaro kwamuri. Vakaimba vhesi rufaro kwamuri. Vhesi rakaimbwa nderekuti vagere kudenga vaRevhi vakatunda, vaRevhi vakatunda, zvikanzi zvaiita vana makwira miti rufaro kwamuri. Hanzi vaimhanya vachinokwira muti vachizoudza mambo kuti kusisina mvura rufaro kwamuri. Zvikanzi kana vana shumba vakadongeredzawo kukwira vane miti yavanogonawo kukwira rufaro kwamuri. Zvikanzi asi mweya wakataura kuchirawo kuti aiwa kukwira kudenga kwairehwa ndekukwira kwavanoita mumiti rufaro kwamuri. Mbiri yemudzimu neyo yakataura ikati rudzi nerudzi rune jira rawo rufaro kwamuri. Zvikanzi sei imi muchiti Judha, mhondoro yemaJudha rufaro kwamuri. Zvikanzi nokuti rudzi norudzi rwaiti kana rwofamba rwaifamba rwakabata mhuka rufaro kwamuri. Saka vaira shumba vaifambawo vakabata chishumba rufaro kwamuri. Zvikanzi mhofu vaifambawo vakabata igudo rufaro kwamuri. Zvikanzi kunavo vaitofamba vakabata shato, hanzi vana varemba rufaro kwamuri. Hanzi vaifamba vakabata shato rufaro kwamuri. Zvikanzi saka vazhinji vacho vaifamba vakabata makarwe, mvuu vevaira mungidziva rufaro kwamuri. Zvikanzi nembiri yemudzimu neyo vakatsanangura nezvemumwe nemumwe mutupo rufaro kwamuri. Zvikanzi asi mutupo wandinoona mese muri vaira mwoyo rufaro kwamuri. Mbiri yemudzimu neya yakaramba ichititsanangurira hama dzangu kuti ngatizivei chatiinacho rufaro kwamuri. Zvikanzi ndati ndinopika naGabhurona mwenje nhamo dzenyu dzese dzapera.
zvikanzi sei muchiti ngairire ngoma kufaro pamunhu. Zvikanzi ngoma yakatanga nguva yekufamba kwevana veIsraeri kufaro pamunhu. Zvikanzi iyo vaiti areka kufaro pamunhu. Zvikanzi vachiridza ngoma. Zvikanzi kana vakuru venyu vakambotozvitevedzera rufaro pamunhu. Ndosaka muchiona pane ngoma inoridzwa rufaro pamunhu. Mweya wakatotaura ukati izvezvi pano, izvezvi ndikatora ngoma ndikairidza, vese muri pano munotanga kudzurudza midzimu yenyu yabuda rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nera ichitaura kuti imi munoti maZioni zvaanoridza ngoma vanokanganisa rufaro pamunhu. Asi mweya waedza kutaura kuti kungoma ndokwatichaenda rufaro pamunhu, ndokwatakanyanya nekuti ngoma inenge kuita nesu rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nera yakatitsanangurira ikati kana paya pamaiti hanzi zvakaitika vamwe vedu nogona kuita tiri vadiki, asi hanzi pese paitanga gore painzwa kuridza kuti rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nera ndozvayakataura ikati takanzi tichisvika mukati menzvimbo yemacheke zvikanzi pane chamuchanzo rufaro pamunhu. Chokwadi takagara tichinzi aiwa poto irikubikwa rufaro pamunhu. Takazoti zuva remugovera rataigoverwa rufaro pamunhu. Aiwa takagoverwa hama dzangu, mwene mumwe wakapihwa zvaunoda iwewe rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nera yakataura ikati unotozvisuma iwewe kutaura kuti ndini ani, uchitaura wakabata dota rako rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nera yakataura ikati unotobudza kuti nhamo dzangu ngadzisare nekusara unoita moto uchiperawo rufaro pamunhu. Ndinodawo chakanaka, ndinodawo kuti vanhu vazoyemura chakanaka pandiri, nekuti mweya wakapaya kuti hanzi izvezvi kune vamwe mauya kunamato watokwereta kuna chibaba mwenyu chako chiri kubhawa rufaro pamunhu. Ndotawakwereta mari yekuuya pano pamacheke rufaro pamunhu. Zvikanzi aiwa inini ndinoti handina mwana anoita rombo rufaro pamunhu. Hanzi handiti makarekare maimba muchidaro kuti handina mwana anoita rombe pamusha pangu rufaro pamunhu. Zvikanzi saka inini ndikutaura kudaro kuti handina mwana anoita rombe rufaro pamunhu. Zvikanzi muchaona upfumi uhwu hwandiri kutaura magutu avo rufaro pamunhu. Chamunoda mumwe uchapiwa upenyu chaihwo rufaro pamunhu, mumwe uchapiwa kana dai zvawaichemera rufaro pamunhu. Mbiri yemudzimu nera asi inoti Mwari zvareva kuti saka pamwe hatina kutooneka mudzimu yedu pamwe kutokomborerwa kwacho kunotonetsa. Zvikanzi aiwa ini ndiri pano rufaro pamunhu. Zvikanzi handiti vabva vakabva ndakauya naro Jerusarema, ndakauya naro Jerusarema, ndakauya naro Jerusarema. Jerusalem,
saka hanzi ndini kupedza nhamo kufaro kwamuri. Nhamo dzedu dzapera, hama dzangu kufaro kwamuri. Mwari chaarikuda ndechekuti tinamata kufaro kwamuri, nekuti tiri rudzi rwavanamata kufaro kwamuri. Zvikanzi umambo hwedu hwakatimirira kudenga kufaro kwamuri. Zvikanzi musakambotarisa zvedu umambo pano panyika kufaro kwamuri. Mwari vane umambo hukuru hwavanoda kutipa kufaro kwamuri. Vakabva paimba zvikanzi yekuti ngaende pachigaro chevatongi, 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 ngaende ndiri yemudzimunera ikataura ikati ndinopika naGabhuroni. Ini Gabhuroni akapipa zvenaye kufaro kwamuri, zvichitaura kuti hapana chandingatiisa mazina nestages ndinogona kukanganisa kuti zvisasvike kufaro kwamuri. Aiwa, zvakatosvika, bhora rakagora kufaro kwamuri. Kureva kuti basa rakabarwa mukati meropa rako iwewe rakotanga kufaro kwamuri. Chakosara ndechako iwewe kuti wakuda kuitakura here basa iroro kufaro kwamuri, nekuti kana ndinezi ichaonekwa nyika ino yose kufaro kwamuri. Ipapo tiri pamunamato pane nekunguwo tsvuku, vaka vari kunamata vari kure kure, handazi kuti vavanzi nekumbi vavaine kufaro kwamuri. Ndobva paita mwana muchenga waMwari wakapembedza kuti kunzvimbo yemacheke kune chipenyu chiriko, sezvakangoita vana vavakudzi vachiudzwa nezvechiko kufaro kwamuri. Varume ivavo vakavana usiku hwese vachifamba vachiuya mukati menzvimbo yemacheke kufaro kwamuri. Vakasvika mumacheke kuma4 AM kufaro kwamuri, nekuti vakavaudzwa ende vane mweya mutsvene waMwari vari kuzvinzwa kufaro kwamuri. Ndosaka mweya mutsvene vakataura ukati vane mweya mutsvene wechokwadi izvi vachazviona kufaro kwamuri. Vane mweya mutsvene wechokwadi vachafembedza basa iri kufaro kwamuri. Saka isusu ngatimbomirai kufaro kwamuri. Vazhinji vanenge vachita dai baba vabhenda kwenhukuku, dai baba vabhenda, aiwa, vane mweya mutsvene waMwari vachauya kufaro kwamuri. Kana ivo vane guta vachauya kufaro kwamuri. Ndokutaura kwake Mwari, nekuti Mwari anotaura kuti hapana basa akachenjera kupfuura mweya mutsvene kufaro kwamuri. Saka zvavanenge vakataura kuti zvichaita
kwamunhu, kufara kwamunhu. Saka chatiri kuudzwa chii? Inzira yekudiwa, nekuti hanzi ndakabvunza ndikati sei vakafa nguva yababa Johani pasina ari kudzoka, kufara kwamunhu. Saka mweya mutsvene waMwari uri kutotibvunzira kuti sei pasina ari kudzoka, kufara kwamunhu. Saka ndonzira yatakuchidzidziswa nhasi uno kuti Mwari haanzarwo, kufara kwamunhu. Unotopfugama wopfeka, kana uri mudzimai kutopfeka muSamaria wonyatso kuzvininipisa. Hanzi kuti minamato yaNapoti River iyi, kufara kwamunhu. Hanzi Poti River yakaitwa nababa Abrahamu, kufara kwamunhu. Iwewe hausisiri wekuita waNapoti River, kufara kwamunhu. Takurira Mwari zvauri kuda, kwete kuti Mwari, kufara kwamunhu. Chokwadi kuti Mwari unombomira achiterera baba saka mbiri yemudzimuneyo iri kutiudza nzira dzinodiwa kuti tinamatire mapedu. Asi ndoda kungotaura kuti hanzi nemweya ndakutsandaranei, kufara kwamunhu. Pana vamwe vanababa zvokwadi vakatanga kuzwa chokwadi ipapo. Mumwe akatobvisa gamenzi akati ndakapfuma, zvikanzi ndobva zvikanzi hamuna kumboreurura here upomo, zvikanzi akanaka. Zvikanzi asi makabatwa musoro, zvikanzi mweya ukati tese tiri vanyangadzi, kufara kwamunhu. Tese tinototadza, kufara kwamunhu. Zvikanzi asi tinoya tichireurura, kufara kwamunhu. Chokwadi pakataurwa chokwadi chokuti mumwe akabvisa gamenzi kuti vakachema baba vavo nezvitadzo zvavaine, nekuti zvakanzi munhu akaita semuprofita, hanzi ukapoma nemuprofita fanike kune vana madzimai, hanzi auforaurwa futi kana muprofita yakazakuroa, kufara kwamunhu. Hanzi kuti pane muprofita pane ngirozi, kufara kwamunhu. Zvikanzi nemweya munhu wese waunenge wapoma naye anenge ari mukadzi wako. Handosaka makarekare mapostori vaiti kana wakutopomba nemadzimai unotongovatora, kufara kwamunhu. Nekuti kuvatora kana kusavatora asi ndivadzimai vako, kufara kwamunhu. Hanzi zvazvinoita ndezvokuti kana dai musi waunofa, hanzi wafa zviya, hanzi usafunge kuti wawana nenyumba uyu ndiye anogara kumusoro kwebhokisi rako. Ai, kunogara uyu wawakatanga naye uyu, kufara kwamunhu. Hanzi achitaura kuti zvaenda ngazviende kudini amene, kufara kwamunhu. Saka mbiri yemudzimuneyo yakadaika vhesi yekuti munhu ane kana aenda zviimba munhu achienda, kufara kwamunhu. Saka mai vakataura ukati ngatisangonyederanei kuti vanhu ndakapomba navo veya havazvida basi, kufara kwamunhu. Hanzi pai kunyanya vanakava vavo vakatozokumbira vakati zvinovoitirwei vana vakapombiwa navo nemaprofita, kufara kwamunhu. Nekuti chokwadi hanzi harohwi futi, kufara kwamunhu. Mweya wakataura, kufara kwamunhu. Saka kureva kuti panotoda kutonochemererwa ipapo, kufara kwamunhu. Ininiwo vana madzimai motozivawo kuti ikoko nogo area, kufara kwamunhu. Munhu pinda mubaba moga wapinda, kufara kwamunhu. Nekuti mbiri yemudzimuneyo yaititsanangurira chokwadi chekumabvazuva.
mazuva zvikanzi ndoda kuti mutandare neinini mweya wakataura nokunangana tikasati kana kuma4 hours ndiri kunyeba here makanofija takadzidziswa kurongo kubvira musoro kusvika